Yeah. Do you know what in life mune zvinhu zvokuti kana ukazvitsvaga sei wewe neeffort yako hauzviwane. Amen. That's why Bible richiti kumbira unopihwa. Sei Bible richiticha vanhu kukumbira. Zvine vamwe vanhu kudhara. Kana ukada kungwavha hauzviwane. Saka rakatoti kumbirai tsano, hara kuti namatai. Ende kukumbira kunotoda nyasha dzacho dzekutokumbira. Unofika kukumbira unoita kuti vanhu vapiwe. Uchiri mudiki. Kune vanhu vakumbira zvinhu zvavasiri kupiwa, zviri kupiwa vanhu vasiri kukumbira. Ndokuva unoziva, unogara muZimbabwe. Unofika kuti vhesi ingori plain zvakadaro so, kunzi kukumbira unopiwa, wakutenda ndipewo kana. Ndipewo kana akwa, ndipewo zviriko izvozvo. Handi zviri vhesi yati kumbira unopiwa, enda kunokumbira. You also need the grace of God to accompany you. That's why vana veIsrael pavanga vari muEgypt, God gave them grace. Zvokuti vakanokumbira zvinhu kuvaIjipita vakapiwa gold. They were slaves, but vakabuda with gold. Zvanzi Mwari akavapa nyasha. Amen. Dzekugona kugamuchirwa vachikumbira. Amen. Unofunga kuti vari kupiwa zvinhu vari kunzwirwa tsitsi. Ingoni ndotopisa tsitsi kudarika vanhu vacho. Hapasi kushanda tsitsi apa. Kana usina nyasha dzacho hazviite. Amen. Amen. So mamwe ma-answers ari mu-networking yako. Itobva hako kupray unyatsorelata nevanhu zvakanaka. Because zvitini zvako hazvisi kudenga. Go and borrow vessels from your neighbors. Who's your neighbor? Waunorelata naye, waunotaura naye. Anointing ndeyekuti mafuta awande. But mafuta are limited nekuda kwema containers are available. Ma containers are limited nekuda kwe number yevanhu vaunotaura nawo. Zvatopera? Okay. I believe God for increase because zvitini zvacho unazvo. Handisi kudiscourage vanhu prayer. But ndikuti pane ndosaka uchifungidza kuti hauna kupindurwa ka. Saka Mwari vati ndikudzidzisa wakapindurwa kudhara. But hautauri nemunhu. Hauna kurongeka. Wakapindurwa kudhara. Mari yacho dai yakatoflowa ikauya. But yaiuya through kuti uve humble and connect to certain kind of people vasina even my titles. Scripture andinayo apa, I'm sorry nenda kuenda kure. Scripture andinayo. Maybe I'll just explain. Munozoverenga zvenyu. 1 Samuel chapter 9. 1 Samuel chapter 9. Tese tinoiziva from verse 15. 1 Samuel chapter 9. Yet the day before, the Lord had told Samuel, at this time tomorrow, I'll send a man to you. He is from the tribe of Benjamin. You must anoint him and make him a leader over my people of Israel. Arutaruwa hapa ndiso. Mwari vari kuti kuna Samuel. Day before so auya. Kuti ndine murume wandiri kutuma ikoko. Ukariverenga vhesi yese kubva painotangira. Hapana paunonzwa Mwari vachituma so kuenda kumba kwa Samuel. Unonzwa baba vake Kish vachimutuma unotsvaka madhongi. Ashaiwa madhongi, muranda ndiye anoti there is a man of God in the town. Let us visit him so he can tell us the direction to take. Mwari the day before vanga vatoudza Samuel wacho kuti pane munhu achauya pano. Yeti maendero ari kuita munhu ari kungotumwa. Aona mbondinzwa mira nyatsozokorora. Nyaya ya first king wa Israel. Mwana akatumwa na baba vanga varasa madhongi. Achaka madhongi ashaiwa. Ndokuenda kumba kwemuprofita. But pandaverenga pati day before Mwari vanga vaudza muprofita kuti ndiri kutuma munhu ikoko muzodzi. Saka paunoti Mwari havana kupindura inyaya yekuti iwe wakaramba kutumwa kumadhongi wakamirirwa nezodzo. Hey. Come on. Maybe amena akakuudza kuti gara uchitoita research practice how to become a king muchiramba kutumwa. Yeah. Mwari vati kuna Samuel day before so auya I'm sending a man to you. Ukatarisa kumashure kwese hapana paunonzwa Mwari achiti so uya kuno enda kwa Samuel unozodzwawo. Nyaya yacho yanga iri mu physical realm. Baba varasa madhongi.
iproblem yemumusha but ina Mwari mukati adoti mwe munaitirwe zvakanaka. All right. Problem yako you complain ma Come problems on, ari kumba kwenyu. come on. God has made you an answer. Yes, but the sir. problem you complain. Aya. Uyu mambo anzara nezvake yakatanga iri problem yemumba pakaraswa madhongi. Aigona kuti baba muna kurongeka dzimwe murava rase izvo ana baba waro vanoziva zvekuita nemadhongi awo. Number 2, baba watomuti tora muranda uende kunotsvaga. Aigona kupa a good, a genuine excuse. Ndosaka achitambira mari ari muranda wepano. Ngaende kunotsvaga. My excuse awinawo akawande kuti usaite breakthrough akawandisa. Because you can't see God in it. Apo Mwari vatodza muprofita kuti mukomana wako anga akatoudzwa naMwari kune musikana achauya pano. Ndopo wakatumwa kuzesa, mukomana wacho ashanda kuzesa. Ndobva wati andingaswere ndikuita kunobhadhara magetsi inini handiri kuitiswa. Wozouya kuti baba I believe for a good man. Murume wako ari kuzesa uko mani. Tumika. Amen. So you see, there are times that you are too spiritual to a level where you miss God in the natural. Amen. Amen. Madonga karaswa hasemwe ya physical donkeys na baba vari careless. Yeti Mwari vari kutoti I'm sending a man. Anoint him. Kumba uko hasi kutumwa kudzenda unozodzwa ari kutitsvagirawo madongi. Kureva kuti akauya ari as a servant to become a king. Amen. Sometimes your path irita sekunge iri wrong, yet the end is better for you. Amen. Hama dzangu Mwari wa Joseph akaita kuti Joseph ave mambo kuEgypt, akatendera Joseph kuita garden boy muEgypt. In a place of your dream as a king, you can also begin as a gardener. Amen. Very possible. Amen. But you know kuti wakapractice zveking kugarden hatukubati. Unongodzokera mugomo woti Mwari muchazviratidza nguva yangu ichakwana, yakatokwana, endai kugarden. Mwari vanokuisa muposition ine answer yako, but isiri favorite position to your standards and your understanding. Amen. I know where I took my wife from. Paishanda pacho pakashorika so. Sorry, ayo anchataura mazviri deep. We always laugh tichitaura nyaya iyoyo kuti asi Mwari vanga kongokusetera pena zvavo. Vanhu vomuonzera kushanda basa iroro panimo vanhu pandakamuonera ipapo. Zvori danga asiri ipapo. Nasingamuoni. Kuti ati haana kuenda kubasa akaenda kumarriage through basa. Mwari anoseta pena kandikukutaurira. Glory. Munoswera muchitsvagiswa madhongi muri mashefu zenyada kuzodzwa. But the problem ndeyekuti yekutsvaga dhongi iyi haisi klasi yako. You are a king, ushe unouzvinzwa so kuti ndowanikwa neatanga chaicho vakarongeka. Munhu wari kutsvaga wanga usikafanira kutomonera kana kusame level. Iye aitobva kuborodho achinotsvaga kunotenga masimbi kuindastry uko uri sekitari ikoko ndokwaikuwanira. Iwe uri kuswera uri kusame level weekend. Gara wakatoteya zvako. Amene akakutipa tumwe tumano enzwa zvinhu zvaMwari hunenge upenzi kune vanoparara. Asi upenyu kune vanotenda. Yes. Imagine varume vatoverenga nezvavo the disciples of Jesus. Vaiswera kufish baba, mafish bonga. Jesu ndokubva yazotora 12 best men kudhemu. Unoti kumaofisi kwako kusina vanhu. It's good kuti uri kuita prayer kuti Mwari ndinzwei, but sometimes your prayers were answered long back. You are overdue for your blessing. Amen. Ndio rutononokera utone mari dzako denga rikakuona rinotoshamisika kuti problem yake ndei. Yet utone problem iri genuine, but paunouya kupray ne problem yako muna Mwari haisi kuexista. Let me show you something. Mwari vakatsvaka Adam ari mugarden. Mwari vane omnipresence. Ndokubva vabvunza Adam kuti uripi. Haisi nyaya iri simple kai. Mwari anoona asina chakavanzika kwaari akatsvaga munhu. Saka unogona kushayikwa iwe uripo. Sei nokuti Adam paatadzira Mwari abuda muremu yemunhu aioperate without sin.
Saiopareta mu glory ya Mwari yekuti vanoonana nokuti Mwari haana zvivi. Paakangopinda muzvivi abuda muremu iri spiritual. Nyangwe ari present but ari kurejestwa sekunge ari absent. Zvinoita kuti Mwari vari kutokutsvaga kuti dai wanamata iwe une chigaro kuchechi. Denga rikakuona kuti dai muchinda anamata iwe wakatopiwa chigaro kudhara. Physically you can be present but spiritually uri kutsvagwa. Dai Mwari vaona situation yangu sometimes haisi kuoneka nokuti kuna Mwari haiexiste. Wakapiwa answer kudhara, wakapiwa a wife wako ane gift yema dreams nekuona zvinhu, you don't listen to her. Dai wakatoteerera zvaakataura kudhara makaenda that path maitosangana nemari dzawakaudzwa kunzi uchabata inzwa prophecy inotoda futi understanding. Let me help you. Mary anonzi waonirwa nyasha. You are favored among wakadzi vese. Uchava nemwana usina kuziva murume. Inzwa clue. She was already in love with Joseph. She was engaged na Joseph. Ndovanzi uchava nemwana usina kuziva murume. Urikuona kuti instruction yacho iri powerful. Nekuda kwokuti ukanzi uchava nemwana iwe une mfeso waunodana naye. Kungonoudza mfeso wako kuti mazoeda asvika date. Azvikaudzwa asina munhu waari kudanana naye, yes, anobvunza kuti zvinogona sei. But uyu atene munhu anodanana naye, kurati anofanira kunzwisisa kuti mindiro iri kuya mandiri hainei nemunhu wandiinaye. Saka challenge yanga ina Mary now kuresista munhu wake kuti denga rigone kushanda naye, kuresista Jose. People of God, hear me very well. 3/4 zezvinhu zvatinonamatira takapindurwa kudhara. Iwe unoziva here kuti mabrothers vakasvika pavakati Esau naJacob, uyo akati ndokupa chikafu ichi kuti undipe kodzero dzako dzeudangwe. Yet vasati vaberekwa, before birth iri nhumbu yakarwadza, mai vakabvunza indava yarwadza, zvikanzi mudiki achabudirira kudarika mukuru. Before birth, the young brother was blessed, but after birth, aka sacrifice to be blessed. All right. A lack of deeper understanding. Why? Amai ndo vando blema. Dai makaudza vapfana nokuti kuzoona vakuzochinjana chikafu kuseri kwemba. Kuva verero zvakanaka iye akatonatswa kare before birth. Not dai pakaberekwa vana amai vakagara pasi achiti mwanangu iwe usanetseka hako, Mwari akatocharopafadza kudarika mukoma. Vaizonoti chikafu ichi ndipe kodzero dzeudangwe. Havaidaro. But when you don't understand the deeper things of the spirit, une zvinhu zvaunovarira kuva iwe wakatova kudhara. He was blessed more than the brother before exchange yechikafu. But he was not aware of such information because yakataurwa vari mudumbu. Dai yakataurwa vakura hapana pawazoenda kuseri kuti handipe izvi ini ndobva ndaita mukoma. Kureva kuti when you lack understanding, pamwe pacho unofaitira kuva zvinhu zvawakatova kare before the fight. Bhuku rangu kuna Psalms not deep calleth unto deep. There are things you are fighting kuti uve, you are already. But the problem is kuti nyango uri already, hauzive the path to take to achieve such a thing. Zvanzi naMwari kuna Samuel, ndine murume wandiri kutuma. Day before, uya atumwa anotsvaga madhongi. Mwari vangotaura nemuprofita kuti ari kuya kuno. Chiona problem yake. Haaende kwaari kudiwa. Anoenda kwanzi enda unotsvaga madhongi. Ari musango. Ndokubva ava humble enough kuteerera the voice of the servant. Vazhinji vedu tinofunga kuti Mwari anotaura papulpiti chete. Because Mwari wako ndewe kuchechi kwete weupenyu. Mwari anotaura even mukombi. Kungoti unotoda kuti papfekwe white collar patiswa maasha, Mwari ubva kuti Mwari ataura. God can speak even through a burning bush. Amen. Pasina choir. Amen. Problem yako una Mwari anotaura kuchurch through a pastor. Hauna Mwari anotaura anyway besides church. Mwari vanogona kutotaura muno muchechi kudhoo uchitanga uchingopinda.
But problem yako ndekuti nguva yekuparidza ichakwana, Mwari vachataura nesu. Ona, wakaisa Mwari mubox so. Zvokuti outside church hataure. Hapana paunonzwa Mwari kunzo. Mwari vanotaura na Gideon. Kana uri kutya, tora muranda wako pura. Muende mukembe meMidhiana. Unonzwa kuti vari kuti kudii. Urikuona Mwari akutoudza Gideon kuti ini ndiri kutotaura newe, but I know kuti uri kudhauta. Chienda unonzwa munhu. Ende munhu wacho enemy the Midianites. Gideon vakaenda ndokubva vanzwa kuchitaurwa. Ndarota chingwa chebhari chiri kuputsa musasa. Zvanzi akawira pasi akanamata Mwari. Akunamata nekunzwa munhu. Paataura naMwari aramba akamira. Aya. The mouth of the enemy ndo yakamupa assurance kuti munokunda. Akatoudza muranda wake kuti ndatinokunda ndazvinzwa sure. But ndatumbonzwa the mystery iripo. Varanda hanzi varume vaitaura kuti ndarota chingwa chebhari chiri kupunza misasa. Chingwa not a person. Gideon ndokubva aziva kuti ndiye. Why? Nekuda kuti kuna akatointerpreta my hidden, my enemies. Mumwe achitaura dream munhu ndokubva ati hakuna mumwe munondo wa Gideon. But uya kuti ndarota chingwa kwete munhu. Munhu nechingwa zvinomecha here. That's why I always tell people, kuinterpreta my dreams you must be gifted, don't try. Nokuti kune vakarota chingwa, chingwa yari munhu. Iwe ukarota chingwa wakunohodha chingwa unobroka. Baba mandorotira ndikuita chingwa so, osangana nesu sina zvipo zvacho totati hodha chingwa mukomana. Chikasatengwa ndoti hauna faith. Basa raMwari, don't try what God has not called you to do. We are co-workers with God. We don't work for God. We are co-workers. Kurati chaakaisa mauri ndicho unofanira kushandisa. And the area yausiri gifted haisi mhosva. Mutauni muno ndikasvika pakazara marara mutauni pana hapana anombondituka. They know kuti handishandi kukanzuru. Haisi kana mhosva kuti mutauni mune marara. Muona nini ndine sutu. Mune sutu so pabhina pane marara. Area yausiri gifted haisi mhosva kusaita izvozvo. There are people who are gifted and wired to do such. Let me conclude nyaya yangu mushi. Mwari vari kuti kunaSir ndatuma munhu ari kuuya. A day before, pane munhu ari kuuya. Ukatarisa kumashure, munhu akatumwa naKish kuti ndotsvaga madhongi. Amashayiwa musango, muranda ndobva ati kune munhu waMwari handei. Saka Mwari anogona kutaura futi nevaranda. Kuti uzova mambo, Mwari anogona kutuma muranda anokubatsira. Iwo ma-connections ako, you want those up there. Yet God can still speak to your life through a servant. A man or a woman without a title. Mindiro yacho so ndakamirira Mwari vachazviita vakataura kudhara Mwari but vakashandisa windi. Iyo Mwari wako ndewo kuchechi. Saka nanhasi asati apindura because nyaya yako kuchechi haisati yataurwa. Saka unongoti kuti tudambobata munamato baba vanopindura chete gore mhinduro inoburuka. Sometimes the answer is already with you, but you can't see. I'm sending a man, anoint him to become king, but panobva kumba hanzi ndoda kuti unozodzwa uite mambo. Sometimes message yako payakauya wakafunzira kuti haisi yako nokuti haipindirani nezvauri kuda. Ndakuzodza kuti uve mambo. Akanzi enda unotsvaka madhongi. Udzoke nenyaya yemadhongi. But azoteerera muranda musango waenda kuna Samuel. Samuel anga akapiwa message day before, I'm sending a man. But murume atumwa naMwari aiwa nemuranda anoshanda kumba kwawo. You are still waiting for the answer because hauteerere varanda. Unonzwa vanhu vane class vakarongeka. Mwari ane nyaya dzaanovanzira bishop odzipa muranda kuti ataure. Imagine muprofita akagara padhongi. Dhongi ndorara kuona kudarika papa. Unoverenga Bhaibheri here. Dhongi ndoriri kudza munhu akarigarira kuti vakuru hakuna kumira musho. Ende iye nekuda kwemweya wetitles hanzi akarirova hana kuti aireceive. Akandokuuraya anoona pana pandini. It's good to have titles, it's good to be anointed for a certain work, but also it's good to tell people that God can speak even through servants. Why? So that you won't miss your answer.
Amen. Mana stopped. Unoti pakamira mana congregation yakati mchindo ya right anonzwa Mwari akamukirwa. Mazuva edu na baba Moses taidya chingwa na 8 chingwa chaiburuka kubva kudenga. Avafana vamagadza bishop wona inzara yega yega chingwa chamira. But tine vanhu vasingagoni kuinterpreta the next stage yaMwari nekuda kwe the previous stage yaimboitwa zvinhu naMwari. That's why Mwari vakati kuna Joshua chapter 1. Ndichange I'll be with you as I was with Moses. Ndichange ndiinewe sezvandaiva naMoses. Havana kuti ndichaita newe zvandaita naMoses. I will be with you as I was with Moses. Yes. Not I'll do what I was doing with Moses with you. Learn to bury Moses. Learn to embrace Joshua. Amen. Moses, a tough guy, still anointed. Vanhu vakangoita zvemanga manga asoti ini nevana vangu naadzimai tinoenda. Moses mukangotambishana vanoenda mugomo Mwari vanhu venyu Ishe makabva navo kure. Kungoiswa maoko aJoshua anodza ndopinda namadhamu nevana kana musiri kuda indoenda. Unoziona kuti uyu anenge haana kuzodzwa haana moyo. Vanhu vanotoda kurumurwa kubva muMoses syndrome. You do things for us. You pray for us. You prophesy to us. You do things for us. You must grow to a level. Mana, even Yamira, you know God is still with us. Amen. Why? Because He's ushering us to a new level. Amen. Amen. Mana Yamira kudai soti kare baba, vainzwa Mwari baba. But hapana kana. Yet kumira kwaita mana. God wants you to enjoy the blessing of the promised land. Amen. So no can be an answer to take you to another stage. Kwete kuti ndinowe kuti God is not there. Ndosaka usina kugamuchira pakadzingwa basa ukati ndofunga cheche chaisi powerful ndofunga hapana kana Mwari, because you don't know kuti mana sometimes God to stop to enjoy a better blessing yaunorima wega. Imagine kana maidya mana every time kureva kuti maingodya same food every day, but mukanodyara wheat yenyu, wheat yakura, anoda chimodo ndiye, anoda chikendi keke ndiye, anoda mascones ndiye. At least you are ushered to a new level. Amen. With better things. Yes, but murumochemera mana. Amen. We need to pray for wisdom today. Amen. Tiregere kuchemera zvinhu zvatinazvo kudhara. Tine vanhu vekuti mari yacho unayo. Alright. Book of Genesis 15, 13 and 14. Mwari anoti kuna Abraham vana vako vachava napo muIjipita. As after 400 years they will come out with great substance. Ivo ndokubva vapinda ndokubva vabuda 430. Exodus 12 inokudza after 430 they came out. Where is the 30 coming from? Because Mwari arevi nema. Akati kuna Abraham after 400 they will come out. But vapinda after 430 ndopa vari kubuda. Where is the 30 coming from? Number one error. Akaberekwa kuti avaburitse munhamo Moses. Ndivo vakatanga kutomuburitsa vachiti tokutengesa kuna Faro. Buda muno. Kuti answer vakaita yekudzinga tokutengesa uri mhondi yemunhu buda pakati pedu. Saka dzimwe 30 dziri pa human error. So there are times pane panofana kuzviudza ndega kuti Mwari vakatendeka ndiri kubhaiza. Amen. Type yevanhu ivavo vashoma. Pane panofana kuzviudza kuti pane pandiri kubhaiza asi Mwari vakatendeka. Mari vanga vandipa but kuda mabhebhi kwandinyudza. Toda vanhu vakatendeka. Yes. Amen. Shop yako yaito fire but every client akangova musikana ibhebhi. Saka wakatenda ma clients kuvana sweetheart unosumuka sei? Ameno andiri kuuraya, pane wandiri kutouraya. Ndokukuwadza ine. Pane panofana zvona ndiri kubhaiza. God is so faithful. Amen. Mwari anonoke, Mwari akatendeka, but ndofunga there is somewhere I'm missing it. Ndaifana kunge ndichinjoya marriage yangu but pamuromo. Pane panofana kuzviudza wega kuti Mwari ndibatsirei pamuromo pangu apa. Amen. Namatai munhu washe murume wangu so anzwisise nemataurisiro iwayaya kana akanzwisisa ari pataiti munhu. Amen.
Takazoitaura dare remachinda ndakati uyu murume uyu anotonzi Willem Tight and the Tight family. Ari pama 1. I'm sure my time is done. My call for prayer this morning, God give me wisdom. Amen. To see things in a different way. Amen. Why? Because you must kunamatira. Ndinazvo. Yes. Iwe pakanamatira mari, Mwari havana kukupa mari. Vakakupa vanhu ziva kuno appreciate kwa gift yako better. Amen. But vanhu iwawo wakavaita zisirizvo. Amen. Ndakati kuchikoro kunofanira kugadzirwa imwe subject kwete yekungonzi verengai mupase mudzidze mubudirire yekunzi tambai mushe nevamwe. Amen. Because some people ma connections achinja upenyu hwavo kudarika education. Amen. Amen. Fanele ndiwa subject yekungotamba so ngotamba mushe. Amen. Mwari mutsai vanhu vanga varipo kudhara vakaenda sei? Uda vanhu vokushungurudza iwewe vanga varipo museko rako. Andi vamwe vacho vatokure vatokunza vakatokubloka. Why? Because character yako kana Mwari akamutsa vanhu vanodzingwa newe. Yeah. Amen. Zvimwe zvaunochemera unazvo. Inde pandotozviona kuti Mwari wanga watiraya yako mana ininiwo zvangu ini. Apa ndiri kubaisa. Amen. Apa pavaita zvinhu zvakanaka but ininiwo uno hwangu mataurisiro angu nezvinhu zvangu izvi ndiri kubaisa. Mwari ndiwandirewo nyasha. Amen. Kana uri mudiki Mwari vachakuitira. Kana uri mukuru Mwari vakatoita. Ndiwo unofanira kuziva zvekuita kuti usangane nezvawakaitirwa. Saka muchiona pakauya mwana wangu divine mufana handiunamatire kuti ave nendebvu ndongomirira age dzinobuda. Kune zvisingade prayer zvinongoda time. Amen. You must grow and mature. Amen. And you receive certain things. Mwari vane zvavachakuitira asi Mwari vane zvavakatokuitira. Amen. Saka zvavo zvandiri kutsvaga zvichaitwa here kana zvakatoitwa kudhara. Zvimwe zvacho unazvo. Iwo waida kuti chinhu chive is a direct thing. No. Mwari tsika yawo ndeyekuti ukavapa mbabvu vanokupa munhu. Saka Mwari vanoshanda nezvausingafungidziri zvinobuda zvaunofungidzira. Amen. Pawakangoramba kutumwa musi uye kutauni ndo pawakapotsana nemukomana wacho. Uroshedzera kuti God's time is the best, but you are not timing in God's time. All right. Your timing also is involved to understand God's time. Amen. Because when God's time appears, unoita semukadzi weSamaria anoti isu takamirira Messiah, Messiah achauya. Iye achitaura naMessiah akauya kuti achauya. Why? Because ane tsika dzake dzamubloka. MaSamaria neMaJudha haadyidzani. Iye akamirira Messiah, Messiah auya ari muJudha. Saka tsika dzake dzinomunyima zvinhu zvake. Tsika dzako unodziziva iwo zvinhu zvako zvakauya kudhara. I want a guy akarongeka ndinhu zvake. Akatouya kuti azorongeka. Iwe waida akarongeka kudhara. Problem wana wadi munhu ane vision. Wada munhu ane zvinhu zvacho. Zvawaida zvakauya but zvakauya zviri kusaidira zvinhu zvausingade. Elisha aida anointing chaakapihwa ibash the mantle fell not the spirit. But paakagona kurespecta chadona ndo paakapika zvaari kutsvaga. Vakamuona vakati the spirit of Elijah is upon Elisha, not the jacket, but he picked the jacket. Amen. Amen. Majacket mangana wasiyana now because they are not the right things you are looking for. He's not the right guy I'm looking for. It's not my quality. It's not my type. What only type food? Amenoti vasikana vakaita sei? Amen ndagandisana nazvo. Musikana akangonetseka anobvunza kuti audane nemukomana asiri. Gamba yangu iye hashandi. Kuti utoziva kuti problem ndini handina chandiinacho. Unonzwa ngodane nemunhu asiri. Learn to improve yourself as well. Amen. Muno abuswa nevana. Muno abuswa gona kutenga wo chicken. Zvinotobvumira kutenga wega. Iwe unomuzwa kuti kudya mari yako kunonakidza.
One day washo kuti shamwari yangu ichindudza chamwa ndatenga chicken yangu mari yangu inonaka. Unenge wagarisa usinge uchidyiwa usingadyi yako. Unozovhunduka zoti yakutopinda ndega mupizza indonyatsu. Uyitomukuvadza. Ndodati sumuke tinamate. Mwari vhurai meso angu. Amen. Hanzi Hagai akachema nenyota, Mwari havana kumupa tsime, vakamuvhura meso akaona tsime. Sometimes you are crying for a well that is close to you because your eyes are closed. Amen. May God open our eyes. Amen. Mwari vakamuvhura meso akaona tsime, aichema nenyota ari patsime. Mwari havana kumupa tsime, vakamusvitsa patsime. Ndokubva vazomuvhura meso. You are already there. You need eyes to be opened. Amen. Mari yako is so close. You must know where to invest. Yes, sir. Business rako is supposed to simuka. You must know where to do it. Come on. So I want us to pray. Yes. Lord, open my eyes. Thank you, Father. We thank you for your word. In the name of Jesus. We thank you for your grace. Open our eyes, Lord. Vurai meso yedu Baba. Tigone kuona pane pfuma yedu. Tigone kuona pane michato yedu. Tigone kuona pane mabasa edu. Tigone kuona. We pray for the anointing to open our eyes. We pray for the anointing to open our eyes. We pray for the anointing to open our eyes. We pray for the anointing to open our eyes. We pray for the anointing to open our eyes. Ndakumbira nyasha, ndakumbira nyasha, ndakumbira favor, ndakumbira nyasha. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the Holy Ghost. Open my eyes so I can see. Open my eyes so I can see. Open up our eyes. In the name of so Jesus. that we can see. In the name of Open Jesus. up our eyes. What lies ahead? What lies before us? In the name of Jesus. Leka barantaya ladaste. Yekone masateya. Likosto paradabaya. In the name of Jesus. We thank you, Spirit of Amen God. and amen. Just raise your hands. Father, I decree and I declare. Amen. I am open ngabati zvinoendeka. Amen. Favor pamusoro peupenyu hwake. Yes. Zodzai musoro ina mafuta. We receive. Zvaanobata ngazvive neoverflow. We receive. I decree and I declare. Yes. May the blessing and the favor of the Lord be upon their lives. Yes. In the mighty name of Jesus. Yes. In the mighty name of Jesus. Yes. In the mighty name of Jesus. Yes. Maoko ngabate zvinoendeka. Yes. Maoko ngabate zvinoendeka. Yes. Nyasha ngadzimuterere. Yes. Upenyu ngautambanudzwe. Yes. Nezita raJesu. Yes. Thank you, Father. In Jesus' mighty name I pray. We amen and amen. God bless you. Amen. You may be seated. Thank you so much. Amen and amen. Adonai, he will manifest. Praise God. himself. Ngatimbosumudza zvakare Amen. timbonamata 10 minutes.